so under inspiration yekuti uyu angachiparidza taiassociate tese nekuti I can do it ndokubva touyawo. Saka ndofunga zvinozonetsa ndezvekuti rekuparidza rinofanira kubva kumusoro, auriseche wega kubva mumusoro kana kutsvaga kuti ndingakanganisa papi correct. So iye ndofunga pamwe kumusoro hakuna kuzouya chakauya, ndokubva angoti takutsvaga kuti profit ningi vanoba, profit ningi tsotsi, ningi asi right. Ndopakangoita ka difference. But akangoita patient vijana Mwari vanokupa. Ari kutoparidza Kristu. Osaka mukuti ra Apostle Chiwenga aribve kuna Mwari. Ma corrections ga. Ma corrections kuti ninga atsotsa, ninga kanga. This is really powerful. Yes. I think you have really summed it up. Kuti munhu ngaappreciate ega. Yes. Because ina ndozviwisiso zvekuti kuti uone munhu then obhadhara mari 300. Muyamchena ana receipt book. Ma receipt book ndeyana. Muyamchena ana receipt book. Muyamchena tada 400, tada 5. Asi mweya ndine ndichida. Ndikaisa mweya ndokuti utye. Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Holly, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu agara uri mugari wepanapa aiwaka dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Hanzi NaEvangelist Muparinga Apostle Chiwenga aingomupfana, aingonditeera, achitondiona ndichiparidza, akabva achiva kuti aiwaka izvi zviri kuitwa nemukuru ndinozvidawo. But aisaziva kuti shoko rinobva kumusoro kudenga kwete kumusoro. Vakomana vari vachikandirana matombo. Saka Mwari wake wanonamata ari very dangerous, anokuwadzisa vanhu. Ndonyaya ndikufamba naye nhasi semusi wesondo kudai, so timboongorora, timboona kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei. Ma1 ini nangu pandinozongoita mubvunzo ndepekuti kana zvinzi Mwari rudo, unozosvika pakutaura mashoko akadaro sei uchiti ningi ndidhandahedhi, ningi akazoti. Zvikanzi wonditaurira kuti kubva pamakore ese ayo usati wazvarwa kwaitoparidzwa Jesu, kwaitove machechi, wozozvarwa woenda kuchikoro usinganamata, wozotendeuka, watendeuka wakutanga kunamata, wakuchiti chechi yako iwewe chete ndiyo iri correct. Amen. Zvinosiyana, maonero anosiyana, mafungiro anoita sei anosiyana, but chikuru ndechekuti tinofanira kuita sei, tinofanira kuve nerudo. Handitika rega tipinde mumashoko aEvangelist tinzwe kuti zvakamira 1 zviri kufamba sei. But ndisandapinda mashoko aya ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number idzodzo naika. Nhasi rega ndimbotraya kufambira nyaya dzekereke, dzegospel, timboonesana kuti zvakamira sei. Asi tikazongono dzakangosiyana-siyana tinongoya tichingodzikanda as the day goes by. Anditika aiwa ma1. And then panapa ndine mashoko kubva kuna Owen ari kutaura izvo kuti kuvhura maaccounts, kuregister makambani kwanyore kana uri mugari wemuSouth Africa, kana uchigara muSouth Africa. Chinongodiwa chete ipassport yako, chero usina permit wakukwanisa kuita sei kuregister. Handitika saka bata Owen panhamba idzo dziri pascreen idzo, wotaura naye kuti ndabva nekuna DJ Holly, wataura izvo kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje manje. Toita sei kuti ndiregister company, toita sei kuti ndivhure an FNB account, anokubatsira. Handitika. And then tisakanganwe gwenzi
rephytomed. Gwenzi rephytomed riri kuita basa zvamanje manje. Ungave une musoro, ungave une musana, ungave une mudumbu, ungade uchida kungocleana system usina pari kurwadza, rinoshanda zvese zvaungangofungire. Chipi nechipi chirwere, bata manhamba ari pascreen aya. Kana uri kuJoburg, bata Mai Robert. Kana uri kuCape Town, bata Fochi. Kana uri kuZimbabwe, bata Nyari. Vasikana ava vanokubatsira. Kana uri kune dzimwe nzvimbo dzakangodaro dziri mudhuzewo, bata vasikana ava vanokuudza kuti woita sei, vanogona kutumira futi maproducts kwauri handitika. Saka rega tipinde muinterview. Vanozoda kuona full interview iripo papage reStar FM. Munozvionera mega kuti zvakafamba sei, but ndangotora hangu pandaona pandiri kuda pane mongo pari kunaka chete, ndo pandiri kuda kumhanya napo ipapo handitika. Interviews yamakamboita, I think ne-Ash Metro, if I remember well, makamention kuti Apostle Chiwenga came through your hands. Can you tell us more about that? Ndini spiritual father wawe here? Not a spiritual father as such. Amfana ingonditeirawo. Those days hanga para BZT. My times Dr. Gideon Gono. So he was there shanda security. Saka every lunch hour ayuya. Ku street kuna face. Otogara bacha tombera moko mukoma muri kurowa koma. But aita ka relationship chingowirana kudaro. So ndokubvazo retrench. Koma nandofunga sometimes when you are doing things you inspire people. So under inspiration yekuti uyanga chiparidza ta associate tese nekuti I can do it. Ndokubva touyawo. Saka ndofunga zvakazona. Zvinozonetsa ndezvekuti rekuparidza rinofanira kubva kumusoro. Auri search wega kubva mumusoro kana kutsvaga kuti ndingakanganisa papi correct. So iye ndofunga pamwe kumusoro hakuna kuzouya chakauya, ndokubva angoti takutsvaga kuti prophet ndingivanoba, prophet ndingitsotsi, asi right. Ndopakangoita ka difference. But akangoita patient vijana Mwari wanokupa. Ari kutoparidza Kristu. Osaka mukuti ra Apostle Chiwenga aribve kuna Mwari. Ma corrections guy. Ma corrections kuti ndinga atsotsa, ndinga kanganisa, ndinga dai. Because you know what? Iye paakadanwa already Jesu anga atoparidzwa munhu watofa. So you can imagine kana ari ane the correct message vakafa before his birth iyeyo to him. Kana kuti vari kune dzimwe nyika havaripinde because havapinde kwake havatende iye. So kuna type ya Mwari iyeyo ari very dangerous, anouraisa vanhu. Why? Mwari anofanira kudana takawanda madaniro akasiyana kuti vanhu vagone kumugamuchira vamunamati. Saka tikanguva one anoti vese vari wrong ndiri correct. Type ya Mwari wake ari dangerous because ndi Mwari akauya kuma maybe kuma 1980 and pamwe achaenda futi kosara vamwe vanhu anokuwadzisa vanhu Mwari asi right. Ndoda Mwari wokuti ndinotenda kuti vamwe zvavakadanwa vakapedzawo pawo vakaenda, vaguti vakadanwa vapedza pawo vakaenda. So we need to welcome each other. Hatiparidze zvakafanana, tinoparidza akafanana anova Kristu. The way you present a message can be different. Problem yake ndofunga nevamwe vazhinji is style of presenting the gospel. Because at the end of the day ndikapedza kuparidza ndikupedza ndichoti Jesu ndishi. Iye akapedza ubva ati Jesu ndishi. Saka pane problem pekuti uya ati Jesu ndishi but anombodai, but akambodai. Such things to me is necessary such. Osaka kuti hamutoonani zvokuwirirana. Iye anokutsoropodzayo. Yeah, I'm flexible to welcome anyone. Yeah, but to him titorana Satan. Saka I don't know. Kuti achatiitawo sei because kudenga anogonosangana nesu futi pakati zeta imwe problem ekuti avari kuiti havadizevi Mwari mapinza iri timu iri sei. Yeah, saka pakaipa. It's tough. Right, amene muri kumanzwa sei mashoko ari kutaurwa. And one thing chandakazoona, chandakaongororawo zvangu ndikaona vakomana ava vari kufamba negospel ava vane tumwe revelations twavari kuvhura. Pekuti unyatsona kuti pavhurwa hombe ende kana wakadhibha usina mweya wekunzvera ndopaipa unonyatsona kuti Mwari ari kushanda, Mwari ari kubata, iri revelation iri rakaipa. But aiwa vanhu vanenge vachibhaiswa, vanhu vanenge vaita sei vachibhaiswa. Nditi amene munomanzwawo sei mashoko ari kutaurwa naEvangelist aya, munomaonawo sei? Maonero anosiyana, mafungiro anosiyana, asi chikuru ndechekuti tionesane. Hanzi simbi inorodza imwe simbi. Ndosaka tichiuya nadzo nyaya dzakadai so panapa tokurukura kuti pamachurches ese akatanga Apostle Chiwenga vasati vaakwa, vanhu vese vakafa before ivo zviri kutaurwa naEvangelist ava. Saka vakatoenda kugehena. Hanzi ko vari kune dzimwe nyika vasingapinde chechi yako, iwo uriwe uchiti hanzi yangu chechi, inoyi chechi ndiyo yega,
inotaura gosipangeri rechokwadi. Mawanika rikatipfuurire mberi tinzwa nyaya dzacho hadzichipisa. Kuti from munhu aikuonai achiemulator to then how he feels about you now. Yeah. And talking of other preachers as well, I know kuti Prophet Hubert Angel vakahuiraiwo mastreet imomo zvamataura kuti mustreet mamamuri mune zvakawanda zvinobatika. He's my mentor. We still talk like now. Kuti akakunzirai hembe nezvakaita sei. So is he your spiritual father? Yes. Oh. Yeah. Pakai. Yeah, he's a man wekuti ndikaenda kwaari ndine nyaya dzangu ma spiritual issues, he can guide me and help me. He's mature in the things of ministry, so I learn a lot from him. Nevamwe vakawanda wanda. Yeah. Maybe he's rokuti because mazwi ari dangerous ka. Amune brodi yotachitaura kuti akabvisa izwi rekuti tithe ndokubva ati partner. Ndobva angotanga kuitorera kupartner iko. But vanhu dai vainyatsoona kuti ndiyo iri kutorwa. But ukaichinja zita inogona kutoreka. Nekuda kwekuti vanhu vanongotyika panonzi money, tithe, offering. Asi ukangoti partner, we have kuti ndiyo. And totaura yemari nechurch, and let's actually get into that, because vanhu vakomplaina kuti kuchechi hakuchaendeke kana usina mari nenhau iyoyo yekuti yemasidi nechi. What's your take on that? Right. Kuti gospel rachona is commercialized too much. Kune vaenda kuma extremes, but the truth of the matter is issue yemari kubva panguva yaJesu svika nhasi, the gospel is for free. The means to bring out the gospel rekuti svitsa nekuriendesa rinoinvolva mari. Although vamwe vaenda kuma extreme, like zvekunzi kwada kuti Mwari akuitire zvakati, isa mari yakati, kwada kuti Mwari akuitire zvakati, kana kuti kana uchida kundiona bhadhara mari yakati. To me, maybe ndiri muvhangeri handi understand vamwe wangu wamaprophets nechichi. To me, I can talk to anyone. Ndakadanirwa vanhu kai. Sa munhu akabhadhara kuona inini Mwari wacho ndomuona mahara. Mumwe ndomuchaja. It's not fair. 100% profit. Mwari wacho namunomuona mahara. And then munhu nomuchaja. No, ndamuchaja. Zvandakaitirwa for free. No, let him appreciate than to be charged. Maybe that way. This is really powerful. Yes. I think you have really summed it up. Kuti munhu ngaappreciate ega. Yes. Because ina ndozviwisiso zvekuti kuti uone munhu then obhadhara mari 300. Mweya muchena ana receipt book. Ma receipt book ndeyana. Mweya muchena ana receipt book. Mweya muchena atada 400, atada 5. Asi mweya ndine ndichida. Ndikaisa mweya ndokuti utye. Saka toita sei pakadaro? Because vanhu vanongochida kubatsirwa. I encourage people to seek God. Kana kutsvaga nokuti nzwa ukasakura mukuziva Mwari. Chinhu chisingabhadharwa unochibhadhara. Ignorance is very dangerous. Yes. Ndakaona pazi ndoga pane muchinda aitengesa mabhaibheri ndakarivhura mukati ndikaona rakanyorwa kunzi not for sale. But aitotengwa not for sale. Saka sometimes not for sale anotengeka. But anotengeserwa vanhu vasingazivi kuti haabvumirwa kutengeswa. So zviriko, the brothers of Joseph akaenda nemari vachida chibage vakambopota vachidzorerwa. But generation yedu haidzorere man. Watombouya nayo zvako. Ichitoziva kuti zvakabhadharwa ndezvaJesu paukama. Generation yedu, I just pray Mwari atibatsire, and the public also must grow and mature and seek God on their own. Because yekuita Mwari ukutsvagirwa unomuchajwa ka, because munhu ari kuti ndikuisa effort yekuendera kugomo. Iyo gomo kwacho unokuziva hauendi. Indoti ndichakuendera nichinipa mari yefuel, ndichakuendera kwakati chinipa mari yezvakati. I've been to Israel. Dai ndakada kurwa chigame ichi ndakaenda kuIsrael, ndakaenda oil yacho yaishandisa kumba kubika nekudi ndaigona kuirwa for sale. Ivhure kuIsrael ndandinaro ndangoya kuti vana vangu vangoona this is the land of Israel. But mumwe munhu akaenda kuIsrael kumaposta wiki riri kutera back from Israel. Iyo ye UK dai ndine church ndakanyorwa kuti back from London. Vakomana vedu vakaoma. Muri kurohwa mari baba, kumachechi kwenyu muri kurohwa mari, ende totozvitaura panapa ka munozvimba zvenyu, but uchazogara wega one day wakanyatsoona kuti manaka ndane 3 years ndichingobuda mari, zvinhu zvakaoma zvinhu hazvisi kuchinja, uchingonzi this is the year off, this is the year off, this is the year off, asi chiri kubuda hapana. Kana bhaibheri charo rinoti hanzi tsvagai umambo hwekudenga and everything shall be added unto you. But isusu toda aid first tisati taita seek panenge pakaipa.
panenge pakashata ipapo. Ndonya yanga ndangokubatira zvamanje manje ndikangoti semusi weSondo so tombotiwo turu 1 2 3 nyaya dzegospel ka tosimbisana pamweya handiti katombozorodzana pastress yedu yatiri kusangana nayo munyika yeZimbabwe yekushayikwa kwemagetsi, kushayikwa kwemabasa nembavha idzi dziri kuba mari yenyika iyi handiti pakashata. Ngatirambe takashinga, ngatirambe tiine tariro. One day is one day. Handi kunyebere tichazenge takutaura nyaya idzi takuti muri kuona uyu aimboseka achiti but zvinhu zvadhakwa. As for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, thank you for watching and thank you for supporting 0.5 Creative Studios.